tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema ndinofara ndinodakara kusangana zvakare newe muteereri. What a joy. I don't know how your life has been ever since we spoke muchiteerera muprogram iyoyeyo. Ndinodayira kuti nyasha dzaMwari pamusoro penyasha dziri kuitika mukati meupenyu hwako. Dai Mwari angaenderere mberi achikukomborerai. Nhasi uno tine nyaya inopisa. Tisati tapinda munyaya iyoyeyo ngatinamatei. Baba muri kudenga, what a wonderful God you are to us. What a wonderful Father you are to us. What a wonderful friend you are to us. What a wonderful Savior. Tinokumbira Mwari kuti even now as we get into this message, may goodness and mercy follow us all the days of our lives. Komborai wateereri, mugokombora neni muzita raJesu tanamata. Amen and amen. Ndonzwa kufara. Oza ndisendatombotaura kuti tichataura nezvei. Ndiringonzwa kufara because theme iyi inondibata zvikuru. Nhasi uno uyu tiri kukurukura pamusoro penyaya inofadza chose, inobata chose. Musoro wenyaya wacho unotiwo Uri Project yaMwari. Oh, what a wonderful topic. Uri Project yaMwari. Mozwa kune vanhu vakawanda vanoita maprojects, angava maprojects ekuchera maborehole, kana kuti maprojects ekuita huku dzemazai, kana kuti dzimwe nguva uri kuda kugadzira supermarket yako, hanzo kuti uda kuite chenyi. Tine maprojects akawanda atinoita mukati meupenyu. But have you ever thought it kuti izvo, much as we do maprojects, but isusu wachoka tiri maprojects aMwari. This is the message I want to come home kwauri nhasi, kuti pandinopedza apa ungopururudza nekupembera kuti uri project yaMwari. Iwewe as you are a project. Inini ndiri panapa as I am a project.
Exactly what does that mean? Tisataenda down to ourselves. Hatimbone this grand project of God. You remember kuti ma devotions edu ari kubva pana Genesis 1 and then tozoenda hedu kune mamwe mabook, but basically patakamira nepatakatsamira we are emanating from Genesis chapter 1 munhoroondo yekusikwa kwenyika inei. Handei mudiwa mutereri kuna Genesis chapter 1 toenda pa verse 2. Verse 2 inoti iyo panapa. And the earth was without form and void, and the darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Mwari wakomborere kuerengwa kweshoko ravo. Now, kana tichida kuisa pachena, tikuedza kuti isusuka creation yese, matenga nenyika, the whole creation, the whole universe, it is God's project. You can actually see from Genesis 1 all the way kusvika kuna Revelation chapter 22, you can actually see God's project yekusika ichimbopinda matambudziko ichidi, but ultimately he comes back to his creation and achita recreate it again. Tinonamata musiki, tinonamata munhu ane project, Mwari wane project of this universe yekusika nekusikinura. At least one thing that I like about God, I don't know about you, God does not give up on his project. Kana Mwari watanga chinhu wanochishanda kusvikira chapera. Whether wakasangana nema challenge or whatever, our God does not give up on his plan. He can only perfect it. Things can only get better. But kuti izo Satani azodai saka ndakwambandona plan yangu, handichasiki nemhaka yekuti madhimoni akazodai Satani akazoita sei. God is not a quitter. He does not give up on his project. We tried for all this time that we have gone in Genesis chapter 1 to paint a picture of a creator who is all-knowing, all-powerful, who is ever-present, who is coming from everlasting and is going to everlasting. We've tried to paint that picture. And also, like today, trying to visualize the whole of creation as a project in God's hands. And did you know, mutereri, kuti iwewe urunditerera kudaiso? Like we have already said in the topic for today, Uri Project in God's creation. Yes, we have this grand, gigantic plan of creation. But within that program, yekusikwa, where this colossal, gigantic cosmos, iwewe uri just a speck, a little dot in the whole of creation. You are a very important piece of God's creation. Mwari, I don't know if I said this earlier on, kunema messages andakapa. Mwari treats you as if iweweka, you are actually his only project, as if there is no universe to talk about. This is how special human life is. And this is how important you are. This is how important I am in the eyes of God. I not treat her as if we are a planet. I not treat her as if we are a whole universe, and yet I'm just a feeble, weak person like I am. But God has invested his love in you. And God has invested his love in me. Now, let me retreat a little bit. Ndimboita retract, ndimboenda nereverse mbichana. Ndikuwedza kuti kudi. Hatimbonei kuti Genesis chapter 2
ati kudii. Hanzi naGenesis chapter 2 uyu. Genesis chapter 1 verse 2. Ari kuti hanzi nyika yenge isina chimiro, ende yenge isina chinhu, ende yenge yakazara nezarima, mweya waMwari uchimbururuka pamusoro pemvura. In other words, the whole planet was actually engulfed underwater. Haina shape, and isina shape kudaro, hamuna kana chinhu, hakuna kana muti kana uswa kana mhuka kana chinhu kana howe, nothing. Zvikanzira ingova zarima chete. Asi muzarima iroro hanzi mweya waMwari wekenge uchimburuka pamusoro pemvura. I don't know if you can appreciate this idea yekuti Mwari chose kuti creation yawo will actually be a process. It's not just a one event, boom, you have the whole earth full of everything and it's just coming out of water, ready-made, and everything is there. No, Mwari haana kudaro. Pakatomboita period yekuti nyika is buried underwater. Haina kana shape, haina kana chimiro, hamuna kana chinhu, and ringori is buried in darkness and what have you. It was simply a potential, a hidden potential. Mwari ndokuti izo, right. We need to bring shape where there is no shape. Tinoda kuunza fullness where there is emptiness. Mwari ndokuti we want to bring light where there is darkness. That is the kind of God I serve. You know, my lessons atinoona pa creation are just a gospel in themselves. Yekuti Mwari ari kuti kumberi uko ana Ngwaru upenyu hwavo hunenge huri shapeless, hunenge huri empty, hunenge huri buried under darkness. You know what I'm talking about? You know what I'm talking about? You know, there are times when you look at your life and you cannot see chimiro mahuri. Pane vanhu vari kurarama upenyu hwekuti even ivo pachavo they are troubled because upenyu hwacho they can't put any shape to it. It's a miserable life. It's a wasted life. It's an empty life. Hakuna chiri kuitika, zvinhu hazvisi kubatana, hazvisi kuita. It's like the whole life is cast in. It's just darkness around it. Yeah, sometimes zvinhu zvinombo upenyu hunogona kumboluza shape so, and upenyu hunogona kumboita empty. I'm sure you appreciate why yaMwari wachisvika papoint yekuti wakuda kutozvisungirira, because when they add 1 plus 1 and they can't see meaning muupenyu hwavo, they can't see anything. Life is just meaningless. Life is just empty. There's no love, there's no purpose, there's no nothing. It's just a living misery, a living meaninglessness. And sometimes life can go that low, where all that surrounds you is simply darkness. You can't tell where you are coming from, and you can't tell where you are going. You actually become Genesis 1 verse 2, which actually says, formless, void, and darkness. That's exactly how far and how low life can actually go. Warume, anamai, anababa regai ndikutaurei. Mwari wekudenga, musiki, wakasapindira, Mwari wakasapindira. Upenyu hwewanhu hunoita madzoto. Kune wakaimba kuti kwakangosara machira chete. Upenyu hunogona to get to that point where
even yourself, you loathe being a human being. And this is how sometimes life can come down to. Unonzwa Genesis 1 verse 2 ari kutaura. Planet inei. It was not beautiful from day one. When God put it together, He put it together angori mavu, angori majecha, angori madaka, akawanda mumvura, you could not put any shape to it and whatever. God was simply sending a message like I've said. Tomorrow, humanity will sink low into formlessness, into void, into darkness. I want them to know that inini yaMwari, I specialize in dealing with things that are that low. Zvisina shape, zviri void and zviri dark. Stuck in darkness. God says, I'm able to do that. I may not want to pana Revelation, pana Genesis 1 iye verse 2. Zvikanzizo, mweya waMwari. Mwari ngakudzwa wakomanda. Mweya waMwari hanzi waimburuka. It was hovering in that darkness. In that darkness, above that void and emptiness, the Spirit of the Lord was hovering over the waters. Shamwari yangu, handizivi kuti uri kunzwa sei maridzo iyoyi kana kuti uri kunzwa sei mashoko aya. Handizivi kuti inspiration iri kubva kuna Genesis 1 verse 2 iri kukubata here sekubata kwairi kundiita. This particular verse is loaded with good news. It is loaded with the gospel. Above formlessness and above emptiness and in darkness, Mwari wedu did not abandon this earth because it was shapeless, empty, and dark. He actually took that in his hands and said, I'll bring beauty to this thing. Right now, tine vanhu vanomburuka kubva kune dzimwe nyika, wachiuya kuVictoria Falls, wachienda kuChinhoe Caves, tine vanhu vanoenda kuEastern Highlands, vamwe vanoiti New England, powerful, beautiful. Kune vanhu vanoenda ku various other Matopo Hills and whatever kudhuze nekubulawayo. Mwari, regani mborasikawo mbichana. Apa regani mborasikawo. Hama dzangu Zimbabwe yakanaka. Aiwa. Taure, kana muri kwamunogara kumhiri kwemakungwa chimbovataurirai wasati wafa. Ngauye wazoona nyika yakanaka. Zimbabwe is beautiful. It's a beautiful country with a beautiful terrain. But the message we are getting from Genesis chapter 1 verse 2, ndekuti, it took God to create this beauty that we as Zimbabweans are proud of. Ndimwari wanonza kunaka pane zvakaipa. Already, ndisati ndatomboenda mberi, you already have a full gospel ipapapo. Handizivi kuti makamboenda here kubhuku ra Luka. Luke chapter 19, kubva paverse 1 kusvika paverse 10, pane story yemurume anonzi Zakeo. Unonzwa kuti introduction yachinoti pane mumwe murume wekuJericho ekanga akapfuma aine mari stereki. But as you go in the story, you begin to hear one vachikombrena, imbavha, hey, he's a sinner, and the people, the guy is rich, ane mari, ane zvose. But wana wadi kutombomuona. Vakatokumbira kuna Jesu kuti musaende kumba kwake, iri itsotsi, munhu akaipa iyeyuyu. But chisina kuzikanwa nevanhu ava. Havana kuziva kuti vari kutaura kuna specialist anodhila nema issues of formlessness. When a life is degraded to
nothingness, to lack of, when we cannot put shape to your life, we worship a Savior who says, I will deal with this. Leave me alone. Zacchaeus is my project. Zacchaeus is very rich, but his life is empty of righteousness. And Jesus says, this man is my project. I'm going to put righteousness in his life. I'm going to fill his life with goodness. He is my project. Zacchaeus was living, as it were, engulfed in darkness. There was no light in his life. You know, the Bible says you are the light of the light of the earth, Jesus. Let your light so shine so that people can see the goodness of your Father. But sometimes all we can emit is just a darkness, confusion, debauchery, and everything that you can ever imagine. Every bad adjective around human nature you can actually think of. Those are tinokwanisa kuwa Jesus. God's expectation shaidu zekuti ngatsike munhu nemufananidzo wedu kaka inogononge kune vanhu vakawanda zvakatorasika hazviko. Hamoti mufananidzo wani minus mufananidzo waMwari. But the good news of the gospel, is Mwari wedu vanogona man. Vanospecialize kune zvaundomoka. Vanospecialize kune zvarasika. Those are not. Handei kumba kwa Zacchaeus. He is going to be my project. I'm going to work on that project. Wadya kumba kwa Zacchaeus. Zacchaeus anotanga kurasika pfungwa. Indofunga kuti amene kuti unofunga sei. Ndiona Zacchaeus kurasika pfungwa. Unzwa munhu ari kuti munhu wandakabira ndichamudzosera times 4. And warombo hafu yeupfumi wangu, hafu yese ndichapa kune warombo. Akutopinda muproject yekuchengeta varombo nemuproject yekuti refinance vanhu wawakabira. That was only possible because Jesu akaenda kumba kwake. You know, when Jesus hovers in your dark life, light, there will be the dawn of a new day, man. Rimwe zuva nyowani rinouya muupenyu hwako. Ende rinogona kushoka vanhu. Iwe upenyu hwako hunogona kushoka vanhu. Kuti chii chakamboitika muupenyu hwemurume uyu. What has brought this mighty change? Jesus can bring light in a life that is engulfed in darkness. He can bring fullness of mercy and goodness and righteousness and holiness to a life that is empty of goodness. He can bring shape. He can bring character. He can bring the resemblance, the likeness of God. We can begin to see God in your life because Jesu anenge auya muupenyu hwake. Wako iwewe. Unomboziwa here. Maria Magdalena unotenga ari munhu akaita sei. Kutonzi Maria Magdalena. Magdalena handi zita rababa wake kana senemu yekumusha kwawo. Izita reguta. Magadala. Zita reguta. Kutonzi chifewe chekumagadala. Ndo kunemerwa kakazoitwa. You would not expect anything to come out of Mary because she had sunk low. But when she sat at the feet of Jesus Christ, what a mighty change. What a mighty change. What a mighty Savior we serve. Mary Magdalene became the friend of Jesus. She was the first to witness resurrection. But go back a few years. What kind of a life? Dosaka muimba akaimba wasted years. All wasted years. And yet in Jesus Christ, we begin to redeem everything that we lost and shame the devil who thinks you would have reclaimed us from God forever. Mwari, sekutaura kwandaita kubva pakutanga, Mwari will not give up on his creation. He will not give up on his project. You are a project in his hands. Think of the woman of Samaria. Ekenga akatora
Warume one kusvika Jesu atoti muri wawina zvinezvi hazi wako. Iye akati muri kutaura chokwadi. Mudzimai akapinda muguta akati uyai muzoona murume wandaona handiye Kristu here. She became the herald of the good news of the Lord Jesus Christ. But a few hours back, she was miserable, formless, empty, and she was a resemblance of darkness. But when she gave her life to the Lord Jesus Christ, she became one of the greatest evangelists this world has ever seen, attracting the whole city to the Savior. Amendo. Regai ndipedzisire ndichiti Galatians 2 verse 20. Ameno kuti inotaura kwauri here kana kuti inotaurawo kwandiri, but inini it speaks to me and I would wish it does the same to you. Inzwa zvainotaura. I am crucified with Christ. Nevertheless I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. Hallelujah. Hallelujah. Anzina Paulo, ndakaroerwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. Ndinorarama hangu, asi handichisiri ini anorarama. Akurarama mandiri ndi Jesu. Indangorarama ndakapaikira paari. Do you see the end result of this project? What God is looking for? In Genesis chapter 1, we are given the likeness and the image of God. In Genesis chapter 3, up to the time of the cross, we have lost the whole image and likeness of God. It's lost. But at the cross of Calvary, the likeness and the image of God is retained and restored back to humanity through the death of the Lord Jesus Christ. Hama yangu neshamwari yangu. Yes, we have the whole planet created by God. The whole universe created by God. But God is still working with you. You are work in progress. You are God's project. God's project. One day, when this history is over, when this earth is over, when we are now marching in New Jerusalem, when we are getting in the earth made new, heaven made new, Jesus wants to introduce you to say, look, this is my project. I picked it from nothing. I picked it from void. I picked it from formlessness. I picked it from darkness. Now I have the privilege and joy to introduce this person who has been my project right through life. Why don't you allow the Lord Jesus Christ, he who created the heavens from nothing, and after creating from nothing, and then we have shapelessness, we have void and darkness, but he was able to bring the beauty that we all admire. That whole process we see in creation, it is replayed in our individual lives. Uri Project, mumoko yaMwari. Allow him to shape you whichever he wants. Allow him to fill you with goodness, to a point it is limitless in terms of what you can ever become. Allow him to bring the Son of Righteousness. And the Son of Righteousness is Jesus himself. Paul says, handichisiri nini ndakura, wakomana mukoona Mwari akurarama muupenyu hwangu, Jesu akurarama muupenyu hwangu, then we can actually say the project was successful. God wants to be successful by ultimately giving Jesus Christ in your heart. Remember, Revelation chapter 3 verse 20, inotiyo, tarira ndakamira pamukowa ndichigogodza, ani nani anovhura mwoyo wake ndopinda maari, ndodya naye iye neni. This is the whole idea why God created you. He wants to share his life with you and yours with him. Isn't it beautiful to have Mwari who overlook your darkness but work towards giving you light,
who overlook your void, work towards giving you fullness. Who will overlook your shapelessness, but work to restore his image in you. What a blessing. You are a blessed child of God. I want to pray this prayer that you may allow Jesus to come in your life and bring fullness and beauty and light. Let us pray. Baba wedu ari kudenga. Tinokutendai Mwari. Munotiregerera mukutadza kwedu. Munotiregerera muzuro riya ratai kunyadzisai. And work in our lives. It has been a life journey and tinokutendai kuti you are patient with us. But nonamata Mwari, may you be successful in opening our hearts, dwelling in our lives, and we dwelling in you and you in us, so that your whole purpose for our creation will be realized. Tinokutendai Mwari, nekunaka kwenyu rudo rwenyu, muzita raJesu tonamata, amen and amen. Mwari akukomborerei wateereri. Remember, Uri Project yaMwari. And God is not a failure. If you give him a chance, you'll be successful in restoring his image and beauty in you. Have a good day. God bless you. Jesu atingitarise pasine fuma ngezenando amberindo wona zakanaka mune unyumbukutarisa muchinjikwa Jesu, iye akanyemwerera kutilawa mumatambuzo muchinjiko unandisimbisa mune upenyu mukutarisa muchinjiko Kalvari ndinozotarisa mchinjiko ndosimira muchinjiko hakuna anozoputika anosimira simbaredenga muchinjikwa upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu kutarisa muchinjikwa upenyu Kalvari